Anzi, anti zikayi, listen. Why musika bizo yi muri John. John akabile kwa John, mwafanya nini mimi? Akabile kwa wana wake watu ni wana kwa shona. Ni wazukuru wao. Magrasi anachi. Why obisi kwa ndimikiti. Ngo mamu na misipa makumbi kana mbili kwa mabasa hango mabasa chapuka. Asi yake. Isu. Saka kuti kamubikita bibe. Ebizisika. Nista imun. Chero tiri pakuparidza, chero muprofita ari mugwanza achitaura ndimi dzaanogama kudenga hadzitaure kupandukira ZANU-PF. Ndamuzona wanga achitaura kumasowe. Pikicha dzaratidzwa ere. Ndamboonekwa zvakaiswa murodhu. Aiwa ka. Mabhazi makumbi. Handizvo ba. Izvozvo zvigazvekera kuitwa izvo hazvisi right ba. Kana tichizviona isusu aiwa. Tinotaka kutarisa vanhu ivava kuti havanomira zvakanaka ba. Ngavarege kuita tsika iyoyo. Ngavaite zvekutaurwa panapa. Kana vari vanouya tichitaurirana toziva kuti vari kuita vari pachinangwa chipi, vada kuita sei. Handizve vakuru varipo vanogona kutaura. Ngati kuti chiicho chakashata. Ndane muri muna ana wabaki. Kana damu chausa mapicha pa mota yako pa kope pako, pa pako. Isoba wako iwe. Isoba wako naoka. Nasikuru wako. Kuwa sababu ni muna kuikwaisa. Woboto bwa mungu ndio wadini. Ndio magida. Ye epidis now. Azai bai tu. Asimu ngati zvika. Ni munhu ani pachoba baka baka. Ana wabo wake. Mungana meshi kuda kuti zvako iwe kutoba wako nasikuru wako wese bai. Kuti zvako mweje mabasa ya kuchara izvo. Akona kuita bibi misidana. Nabo mumwe. Kuchika zvizwa mumwe. Ngwe mako chika zvachimisa kupizo. Kana mchipo mari mukisa kupi. Moji ya mimi. Zvingaite izvo. Hazviitika izvo. Wanhu isu echechi yangu iyi handidiba kuti ipisane neutongo hwengu uripo nguva iyoyo. Saka peji iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mabloga ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo ana Zigo. Saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo uchiita sekudaro. I can guarantee you that within 2 months unonge uine a minimum of 80,000 followers pa social media. Lokubatikadare ana Zigo. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare after chirongwa chatakaita namadzibaba Obey Mapranga tichitaura about zvinhu zvakawanda zvinongonenge zvichiitika munyau dzekunamata, kunyanya takanyanyotarisana nevanhu vanopinda vari muchechi oro kereke inenge ichinzi Johani Masowe, kunyanya inenge ichinzi echishanu. Tsinganhasi tine vaenzi vakuru vatinawo, ndofunga mungoona tine manotebook takapfeka takachena kuratidza kuti hatisi kungointerviewa vanhu vatajaira kuinterviewa every day. Tine utekwa matauriro atinowanzoita vatinawo vatichapa madzibaba Obey Mapranga, vanovaiwo mukuru weNAMFED, chancellor veNAMFED, inoona nezvekuita nemakereke nekushandidzana kwemakereke kwavanoita nehurumende nezvimwe zvinhu zvinenge zvichiafekta makereke aripo aya mapostori nemamakereke ese ari under NAMFED ina madzibaba Obey Mapranga. Madzibaba Obey, togamuchirai. Aiwa, tinotenda munhu waMwari. After episode renyu raya ndakaona kuti futi vanhu vanga vaine macomments akasiyana zvinova izvo zvatichataurawo kwekupedzisira kweepisode rinori after tambopa vakuru vatinawo mubvunzo yatoda kuvabvunza. Munogona kuti introduce. Aiwa, ndinokutendai Mr. Zigo. Pano ndiri kuona ukuru hwekuti handigonekana kuti ndingavanongedzere nemunwe wangu. Vari kunonzi kurudyi kwangu kuna baba Magaga Masedza, mwana mukuru asara aripo wababa Johani, the bloodline. Ndo vari parutivi pangu apa. Vari pekupedzisira pacho avo vanonzi baba Ruben Masedza, ndivo vanotera nababa Magaga Masedza. Vana veropa kana kuti ropa rababa Johani ravakasiyawo pano panyika vachirarama vari, saka ndo vatinavo. Zvinorevei kunge tine vana vababa Johani pano, vateereri vakaita sei? Vakateerera. Zvazvinoreva kuti
vana vababa Johani vari kuzvimirira netsoka dzavo kudaira zvose zvinhu zvinoreva ivo mazita avo, zvose zvinhu zvinoreva baba vavo. Chandinongoda kutaura ndechekuti aiwa kavaripo vachataura, vanotaura vakazvimiririra zvinoreva kereke kusiyirwa kwavakaretwa nababa, zvinoreva ivo semhuri yavo, uyezve kufunga kwandingaite ndekwekuti zvazvinoreva ndo zvavachataura kuti ivo varipo vapenyu, zvinoreva kuti havasi kuonekwa vari baba Johani yakanga iri ngori ngirozi isina kuitawo vana panyika pano, asi ndibaba Johani vakaita vana, vakaita mhuri. Ndo matauro andingaite. Alright, saka ndinoda kuti mutikumbiriro mvumo yekuti tivaite sei timbovabvunza mibvunzo mishoma yatinayo ine chekuita nekunamata uru nezvimwewo zvingave zvichinetsa munyika. Aiwa, tinotenda baba vari kukumbirawo Mr. Zigo kuti vachiwana mukana wekuti vabvunzewo mibvunzo mishoma shoma yavari kuda kuti vabvunze, sekusanganiswa kwamaitwa navo sechido chemhuri yekwamasedza, kuti nhau zhinji dzimwe dzinodayirwa nevanhu vasiri vana vekwamasedza, vasiri vana baba Johani, mukati muri kuda kuzvidayirira moga. Ndikasvikawo ndikasangana nemipano, saka ndinokumbira kuti akubvunzewo mibvunzo yaari kuda kuita. Aiwa, tinoigamuchira mibvunzo ngavabvunze havo tiri pano. Aiwa, maita basa pamusoro baba. Mubvunzo wedu wekutanga tingangoda ngozivawo kanhurondo kemumba mababa Johani, kuti baba Johani ava vatinonzwa nezvavo zvizhinji zvakanyorwa pamusoro pavo. Mhuri yavo yanga yakambomira sei, manga muine vana vangani, uye vanhu vakararama kare, so hazvisi zvinhu zvinogona kushamisa kunzwa kuti vamwe vana vachiripo kana kuti vakatisiya, vachiri kurarama ndevapi, uye imimi muri ani from mazwi enyu mumhuri yababa Johani. Ipapo ndingangoti bvunzo yenyu, isiwo mumba medu takaberekwa tiri vakomana vanomwe, wasikana zviya wani muzviyana izvo, wasikana nomwe isi 7. Ndinofunga takakura yedu zvakanaka tese chakaringana. Zvino nechinouyawo ichinouya, vamwe havachipo, vamwe isi havachakabvu. Akanga ari mukuru ndiEshmael, ndimukumba medu, ndiye dangwe raJohani. Kwaya Jeremia ndakutaura manje pamazera aiva nekuberekwa. Ishmael Jeremia wala mai wavo. Mai wavo mwana wachombo. Wachombo uko. Wachombo kumosekwa ndo wanombo mai wavo. Ya ndazi yachombo. Yazi wachombo wagera kubasako wachiwotawo. Ndo mai wachibali. Kozo ya mairo zina kutsanzira. Mwana wakutsanzira, mwana wakutsanzira anibwakanzira. Ndiye akabereka Bagaga, iye nakutaurawo. naRuben ari pano wetu kozouya mai eni manyati moneko manyati anabva futi dekwa chiwotawo ndakabereka makure nasi aripo umpenyu nareya aripo umpenyu wawasikanawo kozouya mairisi risi matanire mwana yekwamo kumatanire ndiye akabereka Hosea Hosea pakurumbu mumba medu ndiye mashima angu inini right kozouya mai Sheba mai Eba mwana kwa Yamukapa ndiye akabereka wasikana wairi Ipolina narundi kawisa wakashaya awashipo kozouya mai Rozi Mangosi iwawo naso ari kwawo upenyu ndikangoti
Bwana mai wese ndiye mai biza sara. Asabeza ari mpenyu. Wakatibereka isusu. Ndiwo asara ari mpenyu ariko Bulawayo. Akabika mwana wake bisikala yanzi peti nasi ariko kwa seku kwa rorwa. Kozouya mai Isima. Mwana kwa kubenda. Kwa kubenda akabeka mwana wake bisikala yanzi maidei. Saka ibo baba dufunga ndo mimi atakaita maidi wisa umetoa wachibo. Wasala yeso sala wasikana watu nisa kubana waida. Titiza sala. Tizo people. Saka pakusara kwamaita imimi tinokuona isani izvezvi mumhuri yababa Joan. So ndaita izvi ini ndini ndasara manje ndakunzi baba. Baba aini manje. Ndini ndakubuda zvinhu zvese nekutazva mhuri yese. Yasara yamaoko mangu. Hakuna mumwe kunzi achatedza mhuri kunzi kwako. Zvese zvinoitika izvi zvinofana kunge zvese zvakadangana neni. Kune zvinyorwa zvizhinji zvakanyorwa about baba Joan, koita vatauri vazhinji vanotaura about baba Joan, vamwewo vanenge vachiti vakambofamba navo pamazuva avo vavatana, koitawo zvatinenge tichingonzwawo. Asi imimi kuchena ndebvu kuratidza kuti mane wenguva yakati rebei muri panyika. Isusu tiri vadiki tinobva tamboona baba Joan tingori nemufananidzo mumwe chete. Zvatinongoziva isusu ndo zvatakanzwa oro zvakanyorwa. Zvii zvamunoti vanhu vanofana kumbozivawo about murume ainzi baba Joan, zvamunofila kuti vanhu havanyatsozive oro havana kunzwa muchidimbu zvamunogona kuda kutiudza zviri pamwoyo penyu? Ini chandingangotaura ngechekuti baba wedu uyu munhu akaberekwa waka namai vake nababa wake. Munhu akazvarwawo ana mai nababa akaberekwa. Chakauya hacho hachirapika. Ndo zvakawanikwa zvakafa kutonekoziri kuti adini chipo chekudeka chive pari gai pari. Asi tukamire nyika yase mapasesa asatakura nhasi nyika yase yatekeshera. Ukaenda kupi nekupi unoona pesa nekubochera. Wese charo wesa vawana wabajuwana. Hakuna munhu akaenda chinhu kuzikwane kwabajuwana kwa baba isu atibereka. Baba edu uyu mwana kubasedza mushaka konde. Ndikwatando ndikwanobva. Ata no baba wake mai kwamubereka. Asi kuti akadona ba. Mutobetandi wani wamwa washadza kuti munhu akudenga munhu akadona. Aiwa akaberekwa. Ari mane baba. Anozi masedza. Mwana kumasedza. Mwira moyo. Ndikwatando. Saka chakauya chakazouya yake. Zvamwa Mwari gara pari wakatendana anozve akaita basa riye. Saka isi tinoti isusu makereke esa ari pasi pana vari kuonekwa nenguchena esa ndabajuwana. Kereke esa ndabajuwana. Yangu kuti ndazoti mwaenda asi ese anazisani ndabajuwana. Toti ese ndababa isu abajuwana. Saka ndikumbira kuti dai izvi zvinoitika. Tatine shure yekuti dai vanhu vese tasonswe pamwe chete tataizokidzana tichita chinhu chimwe chete kekesa tabada taita chinhu chimwe chete tirega machifamba nzira dai zvaiwe zvinoitika mekuti pfungwa mwana akatipese pfungwa dzitsobate tiite chinhu chimwe chete tova nzira yedu iri imwe chete ndo shure yatinayo kuti dai zvaitika izvozvo tagona kubatana taite chimwe chete tagona kuti tione kuti nyika yedu inoyi ingararame sei. Mataura mashoko atiri kunzwa zvakanaka. I think tichasvika kunyaya dzenyika nezvimwe zvakasiyana siyana. Mataura nayo kuti dai tangobatana vese makereke ava anenge ari makereke avo baba Joan, unobva wandudza pamubvunzo wekuti hatini nyatsonzwiso isusu kuti kana zvichinzi masowe aya akavambwa nababa Joan anenge achitungamirirwa nani chaizvo? Muri yekwababa Joan here iri kutungamirwa nemi kana kune umwe utungamiri huriko kana kuti munhu wega wega anongotanga masowe ake obva angozviti inini ndiri kuzvipa zita rababa Joan? Vanhu vachitanga masowe aya vanouya kuzopiwa blessing here kana mvumo
kubva kumhuri kana kuti kune utungamiri huripo kana kuti munhu anongoita mazvake papo zvapo izvinizvi ka zvazvekuti nemunhu amboita zvaada zvaakuita asi hazvina nzira yekuti zviri kubva nekupi kana kuti imhuri iri kuti ngazvidya handizvo asi baba yesu akasiyati gware famba ngeimwe chete bedzi ndogwanya muri kutedza izvozvo zvino izvi zvaakuzoya zviri kubuda izvi zviri zvazongouya nezvakazoitika isi nyaya inonetsa nyaya yacho tikataura zvese izvi zvakakanisika uku Kenya uku kwatakabva ndokunofanira chenese ndokakasika zvinhu izvoko kwatakabva uku ndawa mukuru uyu ndo nhangu kanganabesa ari pana mwachinayewe unamapuranga ndiyomwacho chano asi kuti watsvakwa zvekuti wati ibaba zvani zvari paipai zvakarara chakaita kuti ararapo chii mapuranga mamambudza rini chakaita kuti dzwani kuti azve dzwani afa chakaitika chii kwese amutsvaki anozve ndimukuru amunapatsvaga kukura munhu nhasi ndimukuru mukuru wacho mawana kupi makadimbotsvaka kuti imunhu izvoni kuti azofezeka zvapita sei chakaitika nyika yese maunyara ari pano ndinhingi kokuti sakati timweishete tese makerekeseka ngachimwanika hanzve totsvaka kuti munhu yase mhura kuti chese chamboitika kutanga sati aende kwese kwatakuendawo kana zvichibvumirwa tinobvumirwa rekuziva oro zvinhu zvichazodzidziswawo vakuru vemuJohani Masowe kana vatendi vemuJohani Masowe muchida kuziva zvipi zvekuti pamataura kuti icho chakamboita kuti Johani azofa chii musati maziva kuda kuti tinoda kuva vakuru oro chichi zvinozoya kadai zvaita hadishure kuti dai tambouya makerekese ngachimbosangana manje ndonguva yaisvika nguva inoi katapana tautaura so ndonguva yacho iyoyo makereke ese andazasira Johani bedzi shure titidini tisakana chite chimwe chisumbamuche totsvaka kuti chamboitika chii kutanga ikoko manje uno ndokune nyaya ikoko ndikuchabva nyaya ikoko manje ikoko muchayabona inobva ikoko ndaikumira kuti dai zvaita takumira kuti vana vese vari bedzi Johani Masowe bedzi Johani Masowe iye Johani mutaura uno ndiye akataka ndimani Masowe ndiye the founder yayo Masowe anizve ndiye akati Galao Masowe ndiye akataka akuna makatanga kuti kwake akuna katanga ndiye akataka kuti Galao Masowe iye saka iye dai zvaita babla ndichikumbira kuti amene chikumbira ichi kuti chinganzekwe seiku munyika muchi chingafambe seiku mwakerekesiwa chijawa wanga zvingwe seiku ngavamboye kuti musangane timutaura timutsvaka kuti chava kuti munhu uyu anzi afa chii. Ladies and gentlemen, ndivo vatinawo pano tichinzwa kuti nyaya idzi dzakamira sei from vene vazvo. I think pamberi apa tichazotaurawo about nhau dzekuti Masowe echishanu nemasowe emusowe muSaturday musowe Sabata zvinofamba sei tichataura tichidzika tichinzwa kuti zvakamira sei. Asi nyaya yatinoda kunyanyotaura nhasi yatoda kubvunza inhau iri panapa yeutongi. Pane kutaurika kuri kuitika mumasekos, mumabhazi, mumasocial media zvichinzi mapostori mutongi wenyika zvinofamba sei. Saka mubvunzo wedu kwamuri ndewekuti baba Johani Mbune ivo pachezvavo vakasiya vakuudzaiwo kudii about kunamata kwevanhu veMasowe uye neutongi kuti munenge muchitsigira ani uye muchitsigira nenzira ipi? Isu baba vedu zvatainzwa nevaitaura vakuru vatakachena nguva idzi vaitaura baba vedu isu wakwanti akatiye vanhu isu echechi yangu iyi handidiba kuti ipisane neutongi hunenge uripo nguva iyoyo sese inofanira kutsigira utongi hunenge uripo ndomboda kutsigira iyoyo
asi salibhozi totsikira kana matiba anzi tsikisike humbirenge chitonga ndiamodi musigira yayi muchibatana naye muchiita zvameita pamwete nei neuri bwene kusvikira pakazoketwa ono manje maelders akaketwa wakura waketwa kuti imi ndimi munofambira nyaya dzekunze idzi kadea zvidiwa kutoko ndimuenda imi muchitora mashoko muchiona kuti muchipa chiziva zviri kuitika in short ndo basa yatoita vaya hativambonzisi tosikwa nei ndoromedenge chitonga kwete aizvatopa izvo tanzi mine ndiyatotsigira iyoyo mine ngazvitike izvomene kutonga iyoyo kana nhasi unozvipo nhasi kuti wamunangu agwa mazuva makore avo ngavizwe isatopchiza nhasi kuti izvoga zvine mberi mwari ngavachengete nguva isvike vachengetwe totsikira izvozvo vamunanga agwa tirikumbuya kuti mwari ngavachengete makore avo kuti maipa wangu ngavatike zvakanaka mwari ngavati kwamiri totoziva kuti mazisheshe aya anokudza ndiani ndimwari anzve jehovha ndiani ndianogadzira ndianochengeta izvi ndiani pauti ngavachengete ngavati kwamiri hatina chatinopikisa ipapa hatina ba mibvunzo miiri yabva yamuka from zvamataura wekutanga uri wekuti munotsigira utongi huripo ndo zvamakaudzwa nababa Johani wekutanga mubvunzo unenge uri wekuti vane zvikonzero here zvavakakupaiwo kuti mutsigire hurumende iri kutonga muri kuitsigira because of chikonzero ichi neichi neichi. Wechipiri hatizive zvinoitika mangwana. Pamwe hurumende inogona kutitonga tinenge tisingazive, pamwe kunogona kuzoya vachena, pamwe hameno zvinenge zvaitika munozoitsigirawo here kana ikanzi pane hurumende ine vachena. Iwo kuziva kwedu isu kwatakaudzwa kuti iye baba akati ndikutora izvi nekuti tichafamba nyika dzakawanda. Inini ndimu nepasi rese. Ndimu nepasi rese. Dzamungu nyika yese washiji vana vacheni wachiramata. Saka mikaseza ndandoita idzi. Andiba kuti imimi wana wangu imusike muchigwana nokutungu nongoripo. Kama mfaka muchibangoshe notungu nongoripo muri passport tungu nongoripo. Saka izvi ndo mpika kwatakaita kwedzi. Tofana ngi tiri pasi pepe tungu nongoripo munyika yedu kuti basi chikora mwaniri ndikwasi kudini famba iri yenda mberi. Ndawatwala izvi bizi zvaita ibaya. Zvaitika kuti shoko raMwari rione mudziya kuti machidini famba richiyenda mberi. Tege kukanisa nokutungu nongoripo mutungu nongoripo tinoenda pasi pawo tichitera zvaunoda tichita izvozvo. Tichitoka titimba shure mei mutungu nongoripo iwo. Ndo maziya atoita iwa nishoti. Hatizika pane zvimwe zvisingaziwa asi macheidiwa ndo atoita iwa. Ndiripanzwa mabva mataura nawe kuti vamunangagwa wawedzerwe makore ekurarama uye vatongi. Tichinyatsonangana nenyaya iri kutaurwa mazuva ano yaunoti pachirungu Constitutional Amendment Bill number 3 CAB number 3. Inyaya iri kutaura kuti makore apresident ekutonga awedzerwe kusvika 2030. Imimi munowirirana nawo mashoko iyaya here? Because ndazonge mamuchitaura about kuwedzerwa makore ekurarama. Saka mutungamiri anogona kuwedzerwa makore ekurarama asi asiri kuita sei? Asiri kutonga. Imimi muri kuti vamunangagwa varambe vachitonga here kusvika 2030 zviri kutaurwa. Uye pakazonzi varufana kuramba vachienda mberi munenge muchitsigirana nazvo futi here? Aiwa mashoko aya kuti makore mari ekutonga aya totsigirana nawo. Makore aya hatina mukana nawo ba. Izvo ngazviitike izvozvo. Kana tichaMwari ngakazviitike izvozvo. Makore aya tinatsigirira baya. Ngachengetwe ngatonge. Pane zvikonzero zviripo here nei muchitsigira? Baba Johani izvi zvavapo. Hatizive pamwe wakaprofita about this oro imimi se vana baba Johani varipo mune zvamakanzvera mukaona mukati ayo oro munongoti sezvo takanzi titeerere vari kuita sei vari kutonga vakati varuda makore tinongosvika muchira. Isu hatina zvikonzero hazvinga
atingane zvingangwa bva zvichiita si hani zviro zvatingati hazviiti baba vedu vasiyati munonzi tigirano nemerengi chitonga ndikuti basa yenyiri mune basa yenyu chiburikidza musasomukanise bakuti muzopisa notungonongo uripo basa yangu hamwazobudana mberi bai hamurikidzi ba saka isu tofamba ipabezi tena mberi. Ladies and gentlemen, nyaya yeCAB 3 Constitutional Amendment number 3 manzwa from mhuri yababa Johani ndo zvavari kutaura kuti vanotsigira utungamiri huripo, vanotsigira CAB number 3 whether pane mareasons kana hapana mareasons hanzi kuteerera kunokunda chibayiro ukaona pakutoda mareason ka hakusisiri kuita sei kuteerera. Saka I think apa tapapfuura ndo mibvunzo yese yatiri kuda about nhau yeCAB number 3. Nyaya yatakuda kuenda pairi baba kana muchitibvumira inhau ine chekuita nepakaradzikwa Johani wacho pane mapfupa ake. Pane kutaurika kunoitika nemashoko echirungu akafanana na-exhumation. Munogona kutiudza pane nyaya dzakadaro here dziri kuda kuitika? Nyaya iyo ndifunga ndio nyaya iripo pari zvinezvi. Titori mukati mayo nyaya iyo ndofunga nyaya ine nguva kwazvo nyaya yakapera kare tichimbutaura nyaya iyoyo, asi tinotenda nekuti matare akazova nemukana kuti nyaya vagarire pasi waitaure wakaona kuti zvakafanira zvine kwezi dzekuti imi misauva wanyu mufuna baba wanyu mubvisa mweni pamuisa achinamuisa epamudoda. Matare high court yakafuna zvine kwezi imi kuti zviitwe izvozvo, asika pane zvinofanira kuti musitedze ABCD seizvizvi motedza izvozvo kamatedza zvese izvizvo nekuti baba imodeni mupedza munoda baba vedu we isande kuti kana baba vedu ka tamutora isusu imhuri mama ako medu ari kuti vamwenisawa havachadivi ba baba vedu yakatidza kuti inini ndimunhu wevanhu vakawanda kuna vanhu vakawanda uchawaona vanhu vakatowanda wachiya kuti muchechi munomu ndakataura izvizvi. Saka akati munamoti ivo hatikudi panapa ipamana hatikudi ba. Saka isi tinoti isusu vanhu vese vavo tinovada vese they are welcome. Vanofana kuuya vachiona baba vavo uzoaimutaakaona kuti haizvi munozoti zvakati hakusvika aiwa handizoba kana ivona ndazvava kuita izvi kuti pana patsikwe izvi nyaya kuti bezi sakati kuti bezi wamongu wawatisakana kuti titaura baba bakudza kuti wamwana munowadzinga ndibaba so baba edu haana kutiza izvozvo akati vanhu vese ngavakuti vanhu vese vanongochena vanoti vashimangu vanofanira kuva vari panapa chidini vanofaniswa pano zvino tingoona vanhu vasi vakushainuka kuti nzvimbo ngeedu baba zvano ngevitega tisi kuti zvivari isi kuti isu baba edu tikamutora zvokati akabvumira zvese tikatifambira akapera mapera ari oda isakati buda zvino pasina hapo zvimwe zvinoda kupita zvinoda kukanganisika hazvo zvimwe issues zvikupitazvikanganisi atiziva kuti pera buda tikativatora yariropo. Saka tiri kuti daita tikatwambirwa izvi tikatwambirwa zvikaitika izvozvo vanhu vese hakuna munhu anotsika munhu ba vanofanira kuya zviva zvidini vachiuya chionekwa izvi zvagwa pasika nemo machigara pasika imwe imhuri nechitenderawo mochitanganaka anozi mune mai kunanganaka eka avakomana maitodhauzona babwedu avakomana babanyu ndidei dai muchipinza zvamangai munipo dai mwezika zviri kunani izvi zviri kunimiza zvira kuchada izvi haikona nhasi kuitika zvekuti vanonzi havatsiki pano ende futi kuti vakachionga havazivi futi havazivi zvavanenge vachiita obva wati inowana chaivo wakabeka munhu wacho akomba iye noona kuti wabva wadzinga iye angasekerera iye vanhu vacho vakudzinga munhu wacho onza izvizvi iye angaita zvakanaka izvozvo
wetika wamwana kama mawazika it's okay kowawa wali muloshi ya makombe wabereka ona mawazinga iwe secretary ofungwa buli somita zwe it's right akuna zvakadaro angamuzvona izvo muchitsendera baba chikuzosai umashure mbijana kuti ivo baba Johani vazhinji vanongonzwa zita kuti baba Johani vada kuziva kuti vakavigwa kupi, vakavigwa ikoko, vakavigirwe ikoko because kana pakutaura nawe exhumation zvinoreva kuti kwavakavigwa hakusiriko kwavaitarisirwa nehama dzavo uro nechishuvo chavo mumwoyo mavo kuti vavigwe, panenge paine zvikonzero zvakaita kuti vazovigirwa ikoko. Uye kwamakuda kuti vanovigirwa zvakakosherei kuti vavigirwe ikoko? Inyaya yechivanhu here kana kuti yechitendero kana murungoda kuti baba venyu vavigwe panzvimbo yavanofanira kuvigwa? Ipe baba ndofunga baba vedu uyu kuigwa kwakaitwa zvakabva Zambia pane zvakamboitikwawo kuti isu tegei kwemwedzeripo saka kuti takadaza kusvika nechimiro chakange chimo munyika miyakanda yenyika nezvaitika zvacho takatadza kuti nguva yetibwiridzwa tisvike asi zvakaramba zvakazouya kunoku avari kunoku ava kwakashirawo munhu ndiwo akazoitawo urongwa hwawo waurongwa hwawega iswe family hapana kana wananga aripo waurongwa hwawega ndowakashira munhu kuno nezvakazoitika zvekupwaya bhokisi tikazobhara kuzambia nyaya yacho nyainasa nyaya iyoyo bhokisi yabva kuzambia vari kwaine munhu ukaya paibuda vakatipwanya nyaya yacho inoinza ukatipwanya vakabvisa hazvina zvisine izvi zvambia usiangodzwa izvo zvaitika zvino ziya takazara hamuna zvakaitika imwe kumhiri mwari kumhiri wakaitawo zvakazoita zvese zvavega izvo zotora munhu achizviendawo zvavega isi taifunga kuti pamwe dai zvakaitika izvi kuti tikatipo izvo vamwe namo takatinawo isu takatine shure kuti munhu achika asvika pano togara pasi tese elders ese elders tokapasikanzve tozosiyana kuti mbone mukuru aenda parifuka zvino pochiitwa sei munhu pofogwa sei pochiti waka munhu hanzve ani pakaberekwa one example masipanso akaberekwa nepakatangira basa basai lekereke hanzve zvese izvi zvizvi nemasove patika masove zvimungani zvimunatidzi ndaifunga kuti daitangugara manje todyapa tochionesanaka taiziva kuti matanga tisakuonesanaka hapachia chibudime va chobuda chibuda chaidini chaibuda munhu ane musho wake gwakabvaka nemusho pakabaikirwa nepakatangira basa mugamuchonesaka hazvina kuzoitika hazvina kaitika isiwo tazazoyawo munhu tamunhu tikatati kuti kwizwa kuti tuone kuti tuone neaccess kuti kuti muone zvadini izvaramba ichecha kuti abudeni pale pamusviki pano pane isiwe chechi isiwe kereke isiwe pano kusvika haangoramba ibiza hangu makakatana makore esayo tasimbosvika magori zvegori biya isiweitaniwa otobenda kuti tikamurigwa si muribona kusvika tasvika nguva yamanasiwe tasibubhurugwa mwana wazikuwara kati akomana nyaya ingasiye nyaya si muzaichanakika nyaya ikachimurigei ikadaroba kuda makuru wamwe achikuwara tichobhusiya tambosiya tadekutitondagara asi zvinoitika zomurika zvinoitika magara yanyu asi paneka zvichikuuya zvirikuitika zviri kufungwa izvo ngezvamunga izvi nhasi tamusamachi nyaya yapo manje yemakoti yabo kusvika nhasi tasvika manhasi makoti asvika kuti taona kuti no zvichokwadi imi munenguva huru mavakabzvanyoikwa mutemo hafanira kudarwa baba infanira mubudini nekuzi kuti baba wenyu umubvise paari kuti baba imutore mwese vamuda imwe mhuri asi fana kuti mutedze machanel apa nei kuti musvike baba saka isu tikuchema kuti izvo ngatiitike izvozvo ona makereka ava ngatigare pasi tisangane tetani nyaya dzofamba zvakanaka ivo vemakereke chishuwo chavo herewo kuti baba Johani mapfupa avo abviswe kwaari aiswe kuri kudiwa nemhuri
kana kuti imimi semhuri ndo zvamuri ngoda vemakereke havasi kuda? Vemakereke havasitobhuda nyaya iyo. Vemakereke havasitombhuda izvozvo, vakuramba kuti hazviiti, vakuti baba venyu isakatiudza kuti ngura yakati ndichazofa munisa pakati. Handizivi kuti izvozvo zvambitika kupi izvozvo. Zvambitika izvozvo kuti nhasi ndikatai kuti nhasi gwamino yamwe kuti 2030 ndichafa. Imwana nhingi muzvese pakati zvingaitike izvozvo. Tichinombozvona izvo. Izvi zvakasara kupi? Izvi zvakasara kupi? Atava zvakasara kupi? Hapana pakataurira. Iye akadaidza iwe wese makereke wacho wakuru wacho isi vachina vachidari baba akadaidza kuZambia kuchichoya kune kuZambia kusikani mtitani ndikudzei zvatoitwa hawana kuya akaramba kuya saka nhasi michada akatiudza kupi akubvunzai kupi akadaidza kuti tiri koko tiri South Africa chaifuna wakomana kuti wakuru wese ndikuona kuno kuisa kusanzana wamavuyiswa ngawai kuno badudini saka nawo nditaura nawo hakuna izvo vakazara kutaura sese munhu mukuru kumanga uza kuti mazuva angu akudini akwana ndawina parefu matiki vagaya kune vese vanozviziva zvino vese nhasi manya vese titi vese haina zvakuziva isi ndozvaka isusu wakauya wakasumuka wakasuka pamarava vamira pamarava ndobva wagaya vakuita mai mataravo kusvika mukuru adini aenda parefu zvikadzwa mwangu ainaonoakuaaazi mukuru ari parefu ngachide kugwiza kuti tikasike tuende kuZambia kusvika wanomboya wanombotsika wakangodzuka hawanomboenda mukuru hawanombomuona kana wamuona kuti akapetirwa papi wanga usipo so wakura bechi kupasa bechi ibokisi nikuba munhu wachienda naye mapfupa emunhu mukuru akafanana nababa Johani mapfupa ane ukoshwa hwainawo kuvanhu vakasiyana siyana. Vamwe vacho pfungwa dzavo dzinogona kunge dzisina kunyatsonaka, vanogona kunge vaine kubata-bata oro makuna avanenge vachida kuita mapfupa emunhu mukuru. Imimi mune chisimbiso chipi chekuziva kuti kana process yesei yaitika mapfupa muchakwanisa kutora ndiwo avo, hapana zvakaitika, uye mukuziva kuti hapana matambudziko achazotera kana paine zvabatwa ipapo? Ipapo tine kumwe kufungawo kwatizingo tiri kuita hedu imita yese ive tiri kuiziva imita yese ive itirana kare kutoiziva izvozvo izvozvo hazvinoitsika izvi handititondwa vanotaura vachiti hanzi kune nyanziwo nyanziwo dzimwe nyika vanoziva vanongorora ndikuona izvozvo kuti zvakamira sei vaita madna nekuona zvakamira sei munekanonzekana saka muti munhu kandari baba wako iwe akafa kana kadai kapedza handi zvese akafa kadai chazvi amabhonzo yaskeleton akararapa handizozwa munhu ndio baba wangu hati unomona baba wako ndimuziva baba wako unomona zvidzi dzake izvi kuti ndio baba wangu. Saka zvese izvi tinoziva kuti kana nguva yakana yasvika iyo nguva iyoyi iyo zvizvi ndiwo chano enda kuti adini iyoyi yafambwa iyo yatedzwa kune hanzi nyika dzakasiyana-siyana dzinodaidzwa dzouya dzoongorora before munhu asati adini izvi zvagamudziva izvi ndochichayaika izvozvo ndo zvikutoitika izvozvo kana izvi zvoitika dai goripi nyika dai ndikafa ini yakafawo pasakaona wazukuru wako iye akamirapo usho munisaizi ari pasi kuti wako apaziba. Ladies and gentlemen, muzukuru ari kutaurwa pano kana musingazive motizokurodzera zita tinoremerwa nekutaura tiri vadiki chaizvo. Zita rababa Magaga Masedza nemunin'ina wavo Ruben Masedza. Muzukuru wababa Johani ndiye akamira paanonzi Tangirai Masedza. Uyu aripo uyu mune saizi yake sekura kwa hamuziba ariba ari mwana wababa Ruben vari papa mwana wangu wababa Magaga vari papa. Ladies and gentlemen, baba Magaga havafambi vari vega, vatori vashoma varume vari kufamba navo nhasi, vanofamba nevanhu vazhinji. Tangoti muone kuti utekwa-tekwa hauna kuuya kustudio kwaZigo uri wega, vauya vaine vanhu vavainavo. Mubvunzo wangu wekupedzisira panhau izodzidzi ndewekuti manga muchitaura nayo kuti parefu pawakafamba
motaura nyaya yekuti East Africa. Ndichitarisawo manyuzo nemadhokumentari andinomboverenga, ndakanzwa kuti kuKenya kune vanhu vanopfeka magemens variko vanotombopiwa zita rekunzi vakasvika kuma 1930 1940, handichaziva kana ndiri kunyatsokukanganisa, but vanenge vachinzi vanotaura Shona, vachinzi vanhu vakabva kuZimbabwe, potombotaura naWales stateless chichi. Ndozotarisa inenge mwedzi mishoma yapfuura ndakaona paairport pachisvika kune vanhu vainzi vakatumwa. Hameno kana ndivo vanhu vamwe chete here vamuri kutaura, ndiro rwendo rwakafambwa here kana kuti rungobatanidza zvinhu? Vanotaura wemwezi wapera we. Ndingangotiwo izvi zvavangona chechikai yaane mhasika dzakawanda. Waiwaya rimo bato rakabudawo rakaitawo breakawayga vakaitawo zvavo nemutungamiri vakuitawo zvavo zvoti wari panapa akuita zvake. Saka ndiwo pane vakaenda kupi nekupi vachitiwo zvakadziwa ndezvavo zvakudei izvi zvakuti hazvienese mukati izvozvo. Isi tidedi nzira yatikudai ngaite nyayabudai iyo nzira yedu kuchemera munzira iyoyo dai tabatsirwa batsira ngatibatsire nzira yedini nekuti si zvakawanda ka atiiba kuti titege nyika izosafa neshii dzatikuona atikuda izvozvo ndikuona kuti nyika idzi titese munyika muno muZimbabwe muno ngatifuka pachini funga ngatifuka chito zvikaita komai kuti ikona baba wako iwe anizve baba wako nawo kumusha wako wakaisa kumusha wako wanoda anizve baba wako iwe kumusha wako wanoda iwe ndikatasa nyika inesi akuna munhu anonzi ana baba wake anochivirwa newo munhu munhu ana baba wake baba anaro anoziva baba riri kana nasikuru wake kuwe manjose ndasikuru wake harizivi nei iwe mwana basi munhu kwani nyika yese yona yambekanya izvo zvakaita izvozvo hazvichaitiba izvozvo hazvichaitiba mwari hafari izvozvo mwari hamafariba kamuona kuti nyika matambudziko enyika umo angazvindetse dambudziko tadzakuzwa apedza zvibva nekupi mwari hafariba mwana hazi pana sekuru wake mwana manje ane chakanaka ichocho saka taidishiye kuti dai paina vanobatsira ukasha kuti basiyana chini ichi ngachibudikitse chini chibudikitse anzwe mwana wababa wake ngawatori baba wao uona baba unoisa mundi yake uyofara yono yosunguka usvika vana baba wachini wachitawo zvaundini zvaunoita wese wamwesa wechitenderawo hatiwarambi hawadzingwi wanodiwa ngawauye wana wajiwanimisa vana baba wao wachitawo zvaundini mashomona namuzi zvaunodawo vachiita vanopuhwa nguva kana machiwo kana unotowanika pane oyo chitembasti vanotouya vasiyana havazipedzi vanongochena nichashama makuzveni nevamwe chausangocheba wachiwa nezarani rajwani saka vese wasari kugona kuvadziria they are welcome asi tikuda kuti muri ngaipe mukara itoa baba wose baba wao paundini paunoda akona zvakaitika izvi zvinezvi zekuti baba wao watukwa nemwana wasikwa nemwana asi pana mwana wadiwe imbezimi ndimakanaka ndimbedzi makanaka imi makaera komwana isawo hawazi vanhu wana isawo chinawo isawo hawazi vanhu imbezimi ndimonzimi ndimakanaka akona zvakaita izvozvo saka nyaya iyi chaifighta until to the end. Mufananidzo wababa Johani waita mukurumbira nezita ravo zvakakosha zvakadii zita rababa Johani nemufananidzo wababa Johani? Zvinhu zvamakangopa kuvanhu kuti inini ndokwanisa here kungozvishandisa. Pamba pangu apa ndokwanisa kungoisawo profile picture ravo pagedhi apa, ndikatanga zvandatanga ndoisa mufananidzo wababa Johani, chandaita mufananidzo wababa Johani uri pachene here kuti ungoshandiswa pane zvese, uye zvinorevera kuti zviri kuitika panzvimbo yakaiswa mufananidzo wababa Johani ndo zvaidiwa nababa Johani, zviri kubvumirwa nemhuri yababa Johani. Ndizvo here mufananidzo wababa Johani ndewe munhu wese here kana kuti munoukoshesa imimi semhuri? Ipapa ndofunga izvi tiri kuzvionawo zvinhu zvatiri kubonawo zvangoitikwa mazuva anaya
handizivi kuti munhu wochaya anoita izvozvi munhu chaiye angafunga here muzoziva kuti munhu angafunga sei munhu kana uchisaka anzve isaubaukwa iwe apa masababera apana basababaka tesababaizi tese tikaberekwa kana munhu uchida izvozvi munhu tinodabaukwa kuti woisa pai papicture kana imba mako isa pai zviri vitekwana tiwabaidisa kune mabhazi makombi misika matikufanira kuti zvibhakadana zvakaitwa zvibhakadana tazvona zvinhu akaita zvidyani akaudzana akasomana iko mhuri yavo hamui kuzonei mhuri yaJohani yachemwe mati tozva masuve mhuri yaJohani meseimi meseimi wana mapuranga atina bana hanzve andimosvika imi veshanu woi musikabizoi mhuri yaJohani Johani akaberekwa wako Johani mwafanana nimi akaberekwa wana wake watu wana wako nawazukuru wavo makasiyana chi wai wobisibisa kwade mikidzi kokuyiwa muchito wakomana tafunga kuti zvakati tata kuti tito zvakati twazve ngolipo iri kuti mutini wati tito edi baba ito baba edu tito mupira ndaka tuko mamuna misipa makombi akanamirwa mabhazi angoti mabhazi achaputa haasi yake isu saka zvada kuti kamubikita ebusiness ka nesita yemunhu kuita business nesita yemunhu nomuzova nyaya iyi mukasaiona nyaya ichekudzai pakaomarara chaweziva kuti kabhibhisi abaita anowabairi isu muchiita vana wabairi mabhazi abaita anowabairi aya ndaana ari kuti maiwana mari maizvitipinda kuno isu amene wabaroziva michipinda wacho chimuchiucho ipindurayo pamusoro hanzi pindurayo apa ina zvangu chekupindura chikuru ba ndikunzwikwa ero mukunzwika zvakanaka handina hangu chekupindura chikuru ba ipapa mutauro wataura masenzerwo apari kuitwa iwaya nemifananidzo mashandisirwo airi kuitwa kubva seri baba wachipo baba Johani asina mifananidzo iyoyo hainombosenzeswa ba haina kana isu watenderi chaiwo watenderi vari muno mudzimba dzavo mukanopinda hamumboioni mufananidzo wazhinji wacho havana ba amungaiwani mumbazi mukuru nani wangaiti watatikana kuti vana hatishandisi mashandisire iwayo yange isingabvumirwi ba mifananidzo iyoyo ndeyekuti isusu taidaira munguva iyoyo nikumuona baba Johani nikuziva kuti izwi raMwari rakauya panyika ndomaziviri ataidini ataiita maramatiro ataiita taikuza izvozvo nekuzvitenda kuti zvinotisvitsa maramatiro inosvika kwaari achikwidza kudenga kuna baba wake akamutuma pano pasi ndomatendero ataiita kune Johani Masowe yesabata inopinda musi weSatadhe Johani Masowe yechishanu vanhu vese vanobvunzwa vanobadzana ipapa makereke akapambwa nemunhu mumwe chete makereke emunhu mumwe chete vanhu vamwe chete here zvinofamba sei ini ndaida kuti Zigo panapa ndiwane mukana alright tinotenda maita basa baba Ruben Masedza ndanga ndiri kuona kuti sende zvandapiwa mukana nababa Ruben ndipataure kufunga kwandinoita inini samadzibaba Obey Mapuranga ndinofunga kuti shoko rataurwa nababa Magaga Masedza dai taritora taripa pekugara baba Magaga Masedza mwana wababa Johani mukuru asara ropa ravo vati dai tabatana zvitendero zvose tambogara pasi matauriro avaita vati tikagara pasi titange kufamba negwara rimwe chete mumaitiro atinenge tichiita kuzvitora kwandazviita uku ndiri kuona ndo zvimwe chete zvikuedza kutaurwa zvekare pana baba Ruben kuti zvose zvingade kuitwa zvose vari kuti semhuri havarambe kuti mufananidzo wababa wavo ushandiswe inini chero nditori mumwe munhu wekutoto ini mumba mangu inini mufananidzo wababa Johani urimo asi ndikutodzidza futi kuti ndaifanira kunge inini pamwe ndichitovasuma ivo nekuti ivo ndivo muridzi wababa madzidziro andapaita ipapa ndadzidza kuti vari kuti havarambidze kuti vanhu vashandise mufananidzo wababa Johani asi vari kuti semhuri tisumeiwo ishona indanzwa yakaitaurwa nababa Magaga
vati semhuri tisumeiwo. Saka ndiri kuona kuti chinhu chimwe chete chiri kuramba chichienda kumberi, asi ndaona kungoti ivo vari kuti kana vakazoramba vari kunze, mufananidzo wababa wavo uchishanda uchienda mberi, vari kuona kuti iri nzvimbo yavari kuzoona vasina kuremekedzwa. Ndabva ndazvitorera semuenzaniso wekuti ndinogona kufarira munhu waMwari vaSamuel Mutendi. Asi ndikada kushandisa mufananidzo wavaSamuel Mutendi, ndinoenda zvekare kupi? Kumbungo kana kuDefe, ndonotaura na His Grace Bishop Dr. Nehemiah Mutendi nanamoyo ndizvo, kuti ndikuda kuisawo mufananidzo uyu apa, ndikushandise mune zvakati vanobva vandipa mvumo. Ndiri kuenzanisa semwana ari muchinamato chipi ichi, kuti ndo zvinenge zvavari kuedza kureva kuti tisumeiwo pega pega pamuda kushandisa mufananidzo wababa. Saka muri kuona here kuti apa ndiri kupaona kuti pane jera jena, pane rutsitsa apa, pane mutsa, pane unyoro, uyezve panhu pakanaka. Nzvimbo yandiri kuona zvekare yavari kuzoramba votaura, vari kuzoona kuti pamwe kuti mumwe nemumwe ana baba vake, kuti iwo na baba vako pavakafa wakanovaviga nzvimbo yamakasarudza semhuri, uyo ana baba vake pavakafa makanovaviga semhuri kunzvimbo kwenyu. Votarisa kuti mitemo yemunyika muno meZimbabwe kune here mutemo kana kuti murawo unorambidza munhu kuviga baba vake kana unorambidza mhuri kuviga baba vavo pavanoda. Ndosika vari kuti takabva tazoenda kumatare edzimhosva, kwavari kuti takanomhan'ara. Matare edzimhosva akati munosunungurwa nemutemo wemuZimbabwe kuti mutore baba venyu muvavige pakakutambanukirai semhuri, asi chero muchiteedza gwara rinodiwa nemitemo yehurumende kubva kuHome Affairs, Registrar of Birth and Death Certificates, nemitemo yekwana Minister, zvese izvozvo. Ndatozovanzwa vachizoendera mberi vachiti mumaoko mavo izvozvi varitori nedeath certificate ravakapiwa kwaProvincial Registrar of Death and Birth Certificates, burial order. Zvazvinoreva zvinongoreva kuti ndiri kuona kuti vana vababa Johani vari kuteedza gwara renyika, vari kuteedza gwara remitemo yemararamiro, uyezve vari kuda vose. Pane panhu pandafarira Zigo pavataura. Ndanzwa baba Magaga vataura shoko ravati ivo mukufamba kwavari kuita kwese uku vari kuti kana vanoviga baba, pavaroda kunoviga baba inhansa ndapaziya sekusakana kwataita panapa, asi vari kuti kana vasvika pavachanoviga baba vari kuti vanhu vose vemasangano emasowe kusanganisira nekwandionamata vari kuti vese vakasununguka kuuya. Baba Rubeni vazoti takatotambanuka kutoti tinosarudza zuva rimwe svondo rimwe chete pagore ratinoti vanhu vese veJohani Masowe chishanu vari muchinjiko weJerusarema, vari mukati menyenyedzi nomwe yakasiyiwa nababa Amicho, vari mumasangano mashanu, masangano manomwe, vari kumasangano matatu nematunhu matatu, vese nevari kuGospel of God iri kuna Sister Febi, vari kuGospel of God iri kwaGandanzara, neava vana vababa Johani semhuri vari kuti tinoda kuvhurira munhu wese mukana wokuya kuzoona pakarara baba. Zigo, ndiri kuona kuti this dialogue and this conversation iri kufamba zvakanaka. Ndakatarisa zvangu kana tiri vanhu vane mutsa, iwo uri kuvabvunza ivo vari kutaura. Ini nokudayira kwandiri kuita apa ndiri kudayirawo ndakatarisa divi rinonzi national cohesion, divi rinonzi national togetherness, kubatana kwevanhu vemuZimbabwe vasingarwisane asi vachibatana mune zvakanaka. Ndotarisawo anonzi macultural values, manorms of our traditional and cultural values. Ndiri kuona kuti gwara ravari kufamba naro hapana chandati ndaona chingave chandiri kuona chingakanganisika. Inini Zigo, rege nditaure shoko randoda kukupa panga pachitaura baba Magaga. Takanga tiri vadiki, asi ana baba Magaga nana baba Ruben vakatozombouya kumusha kuMuzarabani paJohani Masowe chishanu, vakasangana nababa Hezekia kutoshanya kuti tauyawo. Vati tauya, vakasvika vakanamatanawo. Zvinoreva kuti vana baba Ruben nababa Magaga, vana vababa Johani, nedare ravo iri randaona riri kumberiro, havasvore kusvika pachishanu, havatuke, havamhure. Iri ndabva ndatozorangarira chiprofita chakasiya chataurwa nababa Hezekia vachitaurira baba Magaga, vakati namatawo namatisise, nekuti chenjera kuti demo rakatema babo vako
ndo tichagona kuzokutema. Kuri kuti vaiprofita kuti ungagone kuzorwiswa mukati mekunamata mupi. Chiprofita chakataura nababa Hezekia kuti chenjera kuti demo rakambotema baba vako ringagone kuzoda kukutema futi. Kuri kuti muprofita ainzi Hezekia yanga iri nyanzvi aiprofita zvinhu zviri panguva inoyi. Saka ndo pavari kuti aiwa isa hatisi kuda hondo, aiwa isa hatisi kuda ruzha, tikangotenderwa nemitemo yenyika ino inoti mumwe nemwe kumusha kwake anoziva pakarara baba vake, anosvika pakarara baba wavo. Ndaona kuti vataura zvakanaka. Asi inini handisi magistrate, inini handisi judge, ini handisi government official, asi ndakutaura ndakatarisa kunonzi kunamata, ndakutaura ndakatarisa nzvimbo inonzi kugara zvakanaka kwetsika dzedu dzechivanhu. Ndafarira kutaura kwaita vana vababa Johani. Zigo ndakuda kuenda panyaya yekupedzisira yataurwa nababa Magaga Masedza. Mavabvunza shoko ramavati munozoziva sei kuti maenda kunofukunura baba, munoziva sei kuti mapfupa ava ndeavo. Ndanzwa pavataura baba Magaga vachiti isusu chatinozongoita vati tichatora ana mazvikokota vekunze kwenyika. Vabva vashandisa izwi rinoti DNA. Vakati ndo yachatariswa kuti munhu watatora ndiye here. Pavazenge vachitaura pavazotaura vachiti pakakanganisika ipa pakaitika zvinoitika, vati varakidza mucheredzo kuti vanodzokera zvekare kumitemo yenyika ino, kuti ko mumwe nemwe zvaana baba wake, ko isu vedu baba sei vari kudiwa nevamwe vanhu vana nababa vavo. Saka ndacheredza ndikaona kuti mutsa rudo rwandaona ero. Inzvimbo yandoda kuti ndingodayira zvangu Zigo, usati waenderera mumwe mubvunzo pamwe yaungazoda kuti bvunzawo. Ndichida kupupura kuti ari kuita ana baba ava, asi handisi kuvaona vachirwisa vanhu vari kuchishanu. Ipapa ndo patani tichida nhoroondo yekungoti briefly, maybe pamwe in 1 minute. Thank you. Kunozoita chishanu nemusi weSabata. Mubvunzo uyo ndakaona kwabvunzwawo vamwe vakangoti vanoratidza kuti havanyatsozive. Saka tichiita mutsa, tichiita kuti vanhu vabatane, asi vanhu vanoda kuzivawo nhoroondo. Hameno kana muchikwanisa kupindura. Ndinoda kutenda Mr. Zigo pandinoremekedza baba Magaga Masedza, mwana waJohani the bloodline. Ndepekuti gore re1992 vakazvipira kusimuka neboka revatendi rese, vabva kuBotswana, vabva kuZambia, vabva kuchi, vakati taakutera baba Hezekia parashanu kumuzarabani kunonamata navo. Zvinhu zvinotyisa. Vakanoita mazuva akawanda vari panzvimbo yepamuzarabani. Mubvunzo wawabvunza Zigo wakabvunzwa kuti imimi vana vaJohani nesangano raJohani, zvamuri kuita muri kuSaturday nezvakasiyiwa isusu vekuchishanu tiri paFriday patakasara tiri, ndezvipi zvinhu zvechokwadi? Baba vakadayira nengirozi nemweya, vane mweya mutsvene baba Magaga. Vakati ndopanda kuti vanhu veZimbabwe vanzwe kunonzi kutaura. Vakati zvatakasiyirwa nababa tiri pazuva reSabata remugovera isimbi hobvu. Imimiwo imimi zvamakasiyirwa nababa muri panyevanji panyamweda muri pazuva rechishanu isimbi hobvu. Asi zvandakuchita pamberi pako iwewe Hezekia, iwe Isaka, ndakuchitora simbi mbiri idzi ndodzibayirira muvhu. Tosimuka panapa nevanhu vandauya navo vave kumugovera ava, todzokera. Gori ratichazodzoka toda kuzoona inenge yamunywa ndeipi. Ukunzwa kutaura uko? Kutaura kwakachenjera kako. Kutaura kune mweya mutsvene. Havana yavakatuka. Vakati zvatakasiyirwa nababa tiri kumugovera isimbi hobvu. Imimiwo muri panapa zvamakasiyirwa kwanyamweda newe tsvimbo mutauro yekupedzisira iwe Hezekia, zvamakasiyirwa izvinababa Johani isimbi hobvu. Simbi idzi zvadziri hobvu dzakafanana takudzibayirira muvhu. Tofushira ndosumuka nevaparidzi vandasumuka ndinawo panapa, todzokera. Paive navaprofita vaipo vachityisa inzi ana Misairi, vana namangwende, nyanzvi dzaivepo, vakati todzokera. Asi gore ratichadzoka toda kuzofukunura tozoona tinenge yamunywa ndeipi. Ipapo watoziya kuti kwavari kwari kumugovera kuSabata vakasiyiwa nababa.
isusu kwatiri seinini ndakasiyiwa ndiri kuchishanu ndinomirira mumvuri wechishanu, baba vati tinokudai muri vana vababa. Saka hamene kana wanzwisisa zvandataura Zigo, nemhuri yeZimbabwe kana yanzwisisa, zvinoreva kuti ndibaba kudenga achazoenzanisa vana vake nemasangano ake. Asi vati ivo pavachatora baba Johani varikuda kuti vanhu vese kuchishanu vazouya vese vachiona pakarara baba Johani. Asi vari kuti semhuri imbotitendere titore baba vedu tivaradzike patinoda semhuri, sezvamakaitawo kuradzika ana baba venyu. Maybe pamwana hatozive kusangana kwamatoita pano, masangana pano oro mauya mese here, muri vanhu vanonzwanana here, Bosco vapo kwenyu kuti muri kuchishanu vari kusabata, zvine zvazvinoreva here about kudyidzana kwevana vababa Johana? Munzvimbo dzese dzinonzi dzekwababa Johani dziri kwanakwada baba Magaga kubvira muna 2023 vakandikumbira vakati ndoda kuenda, tinoda kunoropafadza president vaMnangagwa kuti election ya 2023 ifambe zvakanaka. Ndakavatora ndikaenda navo kuState House. Tasvika kuState House muna 2023 tikakurukura napresident. President vakabva vati aiwa ndatenda, vakati president takupai ropafadzo yedu sevana vaJohani kuti winai election iyi. Kuroti vamwe vanhu vaikwikwidza vaiva kwaizongokukwikidza zvavo, kwaizongova kuzama kupinda muelection kusvika paballot paper, asi vana vaJohani avanga vatopedza kuti takupai ropafadzo. Zvakafanana sezuva ranhasi, izuva iroro Zigo, management yeZigo yenyu kuona request ichibva mumhuri yababa Johani kuti aiwaka toda kuya kuzoisa mashoko. At the same time mashoko iwaya achibva ananganiswa nezuva rekuti isiwo tinge tiripo ndakamirira chishanu pamberi pavo, toona kuti chiri kubviswa ndechipi, chiri kuramba chiripo ndechipi. Kune mwe mubvunzo amene kana uchazobvunzwa unongoramba uchitenderera mukati mechinamato nepolitics nekutsigira ZANU-PF, asi wanzwa iwewe vana vababa Johani vachiti tiri kutsigira kuti president Dr. E.D. Mnangagwa ngavawedzerwe makore 2 kuti vatonge kusvikira 2030. vakati zvavakasiyiwa nababa vakatosiyiwa nababa vachinzi tsigirai hurumende iyi yevanhu vatema. Wapanzwa pachinyatsobuda pachena. Ava ndio vana vababa Johani, ndio chapupu chababa Johani chinototaura chichiti wanzwa mashoko vari kuti vaHebert Chitepo vakasvika kuArusha vakasangana nababa Johani, vaNathan Shamuyairira vakasangana zvakare nababa Johani, vaMugabe vakasangana nababa Johani. Azvibvisike baba Johani mukomborere muropafadzo. Zvese zvavataura izvi zviri muchanza chavo. Kunobva kwatoya mubvunzo vambotaura about politics, but imimi kune mubvunzo waitonzi uri kupindurwa imi wanga uine chekuita nepolitics, kuti politics vanhu vekumasowe vanofanira kudziita here? Imi mukati vanokwanisa kudziita. Zvikanzi aiwa kudziita vanokwanisa, but havabvumidzwe kuti pamasowe patomboita anything chine chekuita nekutongwa kwenyika. Aiwa, ndinokutenda Zigo, ndichangodaira muupfupi asi ndichidayira. Mazvinzwa here imimi kuti baba Johani vakasiya vataurira mhuri yavo iyi kuti imi muchinamata vapostori kuri kufamba hurumende uku, sarudzai vakuru, sarudzai ana baba vakuru vanoti hurumende pairi kutsika vari kutsika, zvataura hurumende vodzoka nazvo vozviisa musangano. Kwazvinzwa here pataura baba Johani? Regai ndimbokudza imwe nyaya ndoda kukudza. Sei ndavati baba Johani? Pavakauya kumuzarabana vanga vakasikoiswa mutende, vaparidzi vanga varipo vakuru vakataura vachipira muzarabani vakati baba Johani tauya navo vari mutende umo kuvaremekedza. Wanzwa kuti dare redu rinofanira kutoti hurumende pairi, government pairi, payaswera, payataura, payafamba, payatsika, tinofanira kunge tine dare redu guru rinenge ritori papo richinzwa mashoko richidzoka richiswesa musangano. Ndakuda kuya kumubvunzo manje. Apa ndambokupa chete apo kukukwazisa kwandiri kuita uku. Murume anonzi madzibaba Ngoni kuSouth Africa, shuwa ndakamunzwa pana Ola wekwamadondo vachiti ivo havazi kuramba, vakati handizi kuramba kuti vapostori vaite politics dzekutsigira ZANU-PF. Asi madzibaba Ngoni vakabva vati manje ndiri kuti inini vapostori
ngavasatsigira ZANU-PF vari pamasowe. Andizvo vakataura. Ndo pandakuda kudayira manje. Nichapadayira muutatu. Vapostori vakasiyiwa naBaba Johani kuti vatsigire hurumende yevanhu vatema. Inotova nemazita evanhu vakaenda vakasangana naBaba Johani paArusha paTanzania. Vanosanganisira vanana the first advocate, Comrade Herbert Chitepo, vanana waMugabe, may their soul rest in peace. Vakasiya vaisa vapostori mukutsigira hurumende. Zvino matsigiro acho ndo atada kubvunza. Isusu takanzi tiri vemasowe pakugara kwedu kwose. Tiri vemasowe pamagariro edu ose. Kureva kuti masowe aya mitemo yatinofanira kuchengeta tinoichengeta kubva kumba. Uchifudza mombe, uri kubasa, basa rako remaoko, chero kwaunenge uri kubva mande kusvika mugovera kusvika svondo, unofanira kuchita tsika dzemasowe. Unhu hwemasowe nemitemo yemasowe. Saka kana pakubuda shoko zigo rinonzi pane mupostori ari kuti musaite zvekutsigira ZANU-PF kumasowe, ipapo inini ndinotanga kuita sense kuti kana takuda kudzama, muchirungu vakadzidza vane matauriro avanoita, vanoiti religious geopolitical risk analysis. Right. Religious geopolitical risk analysis kwakutarisa kuti shoko randiri kuisa iri rinosiya here vanhu vanwirira pachinhu chavakasiyiwa nemutumwa wavo. Zvakafanana semuenzaniso vakuru vaitaura kuti usasvine hura hwehuku hwauchabikira vaenzi vacho varipo. Kuti vaenzi varipo potangosvina matumbo ehuku uchiti ndoandora kukubikira uchisvinira pamberi pevaenzi. Kureva kuti kudini? Kureva kuti paunotaura shoko rekuti tinombotsigira ZANU-PF tiri papa, asi kana taapapa hatichatsigira ZANU-PF. Waisa mpatso unozosira mukana wekuti pamwe panhu papinde rima paipandi kuti religious geopolitical risk analysis risk yatakuona. Nekuti chero chiri pamasowe vana veda vadzidziswe kupandukira hurumende. Manzwa baba vaMugaga vachitaura vati hatipandukire hurumende. Chero tiri pakuparidza, chero muprofita ari mugwanza achitaura ndimi dzaanogama kudenga hadzitaure kupandukira ZANU-PF. Vaparidzi nevaimbi zvavanenge vachiimba zvese vanemba kuti komborera nyika ino. Kwakatanga Ishe komborera Afrika, kwakauya Simudzai mureza weZimbabwe, kunembwa Hosana, baba komborera, vanemba kuti kudini vakasiyiwa vakatakura naBaba Johani vakapinda muZambia, muTanzania, vakasvika kuna Ethiopia, vakadzoka vachiimba kuti kudini baba komborera Afrika, zadzisai zvamakareva zvamakataura muchiri panyika. Kuimba kwanemba kako. Saka tiri kuti baba angoni ndiri kuvaramba inini kuti tinzi tinosiya gwanza rekumboti apapa hatitsigire. Asi chinzwanzwa, tiri pamasowe pari kuparidzwa vhangeri remitemo yevanhu. Ipapo kaipapatika zvekunamataka. Asi tine nguva yekutaura zvunzi zviziviso. Tiri pamasowe panzorwa zviziviso, handi yekuzviziviso. Mangwana tiri kuenda kunovhota. Vanhu vese munosumuka pano pachechi patiri toenda kunovhota. Tinonovhotera His Excellency Comrade Dr. E.D. Mnangagwa neZANU-PF. Mukasikana namai kubikira vana. Vanosara vachifudza mombe vosara vachifudza mombe. Vanoenda vogama vodzoka vachitora vanofudza mombe vanovhotawo. Takuzvizivisa nditi. Kuri kuti haisi nguva yemuteuro, haisi nguva yePascha, haisi nguva yePassover, haisi nguva yeparushanga, haisi nguva yepakrawa, haisi nguva iri kuteurwa, haisi nguva iri kurumbidzwa. Asi kurumbidza kwatinoita parushanga patiri, pamasowe patiri, pakrawa patiri, hapana kana shoko reopposition. Saka risk analysis yeye ndiye kuti ngatisasiye gwanza rekutaura shoko rekuti tinombozvimire kana taapapa. Hazvimire asi zvinoitwa nemutoo wazvo. Uri kunzwa here zigo pandikutaura ndiri? Vamwe vakadzidza inini vane mashoko avanoisa avanotaura vachiti foreign nations and hostile threats uses religion as a geopolitical tool to expand their regime change agenda. Ndozvinotora vakadzidza kaizvo. Foreign nations and hostile threats uses religion as a geopolitical tool to expand their
regime change agenda. Munyika muno makagara makatarisiswa. Makatariswa nei? Makatariswa nevanhu vari kunze kwenyika. Vane chido chekuda kuya kuzobvisa hurumende iripo yeZANU-PF kuti vagadze yavo. Havana kufara zvakabviswa yevachena yeFederation. Havana kufara zvakabviswa yaSmith. Havana kufara zvakatorwa ivhu. Havana kufara ZANU-PF payakaramba yakabata chibhakera yechitonga. Saka regime change agenda iripo. Zvairipo inoshandiswa chii? Ndosaka ndati they use religion as a geopolitical tool to expand. Chinzwai, mirai. Madzibangoni makavanzwa here vachiti tinofana kushanda nevarungu nekuti varungu vakadaidzwa nereconciliation yakasiya yaitwa na the late vaMugabe. Makazvinzwa here? Reconciliation iyaya ichokwadi. Andikuona panapa ndakapfeka nhumbi dzandakapfeka dzakatiitwa nevarungu. Gemenzi randopfeka ini zuva rechishanu rinoitwa nevarungu. Hatina kuvenga varungu. Regai ndimbokupa muenzaniso. Zigo, unoziva here kuti coffin rekutanga rakaiswa baba Johani, Queen Elizabeth vakatoisawo zviremba anonzi macrown 3 kuendi nekuendi nepamusoro. Coffin rekutanga rakabva muZambia baba Johani vakatakurwa rakaiswa naQueen. Tairamba here muna Lotinga box. Vairamba here vana baba Johani kuti musatisire zviremba zvekukudza. Havarambe. Munyika munomu tati magemenzi atinopfeka zvinotetwa nevarungu zvouya munomu. Hatirambe foreign direct investment muchinamato chedu cheJohani Masowe. Hatirambe maforeign investors. Hatirambe vanouya vachida kushanda nesu muzvinhu zveupfumi. Chii chinhu chatinoramba pandiri kuti risk analysis ndepekuti murungu vanouya vakabereka regime change agenda vakaisa kuseri kwomunhu mutema iye weita kunge candidate re-election asi akatakura regime change agenda. Teerera unzwe Zigo, unoziva here kuti masanctions paakaitwa aya ane vanhu vatema vomuZimbabwe munomu vakaenda kuBritain nekuAmerica nekuEuropean Union kunokumbira kuti ipai Zimbabwe zvirango zveupfumi. Saka baba angoni ndaivapindura pai ndichiti chatiri kuti murungu tiri kuramba system yekudzvanyirire sekutaura kwavakaita. Chatiri kuti murungu tiri kutaura munhu anouya akazara nekupanduka nekupikisa nekurwisa vanhu vatema. Iwo Zigo, unoziva here dakupa muenzaniso wandikakupa wekupedzisira. Unozviziva here kuti iwewe munguva yababa Nzira, madzibaba Godfrey Nzira, unovaziva here vepachitungwiza panonzi paJurani Phiri Center. Madzibaba Nzira vaitsigira government. Zvinhu zvakaoma, machechi takamashayiwa kaya. Zvakaoma makore aya, machechi takamashayiwa, asi kwakasara madzibaba Nzira vari vega. Vaiti kudi vari mugwanza. Isaruvaro, mudzimu nera waramba kuti nyika inotongwa nemabhunu, kuramba kuti Zimbabwe idzokere maoko emabhunu. Asi baba Nzira vadaro vakanzwikwa pasi rese. President vaMugabe vaiti vachibva uko vari kubva kuIran. Baba Nzira waiona vari paairport nevapostori vakasumudza maoko vachimba hosana. Vaigamuchira mutungamiri wenyika nehosana. Zvinhu zvakanaka zvipi izvozvo. Asi nyika dzekunze dzakazviziva kuti Nzira uyu nechinamato chaari kuita ichi akutsigira ZANU-PF yatoda kubvisa. Unoziva kuti vakaita seZigo. Rega ndikutaure zvaunga usati wanzwa iwewe. Kwakatumwa murungu anonzi Matthew Engelke. Murungu uyu history yake akadzidza paHarvard University. History yake achibva azonoita professor achidzidzisa ari pa inonzi London School of Economics. Ndokubva auya pamasowe pamadzibaba Nzira murungu uyu achiti ndauya kuzodzidza zvamuri kuita. Akatora mazuva, asi muprofita anonzi Hezekia mwana waAjobhi weParashano zvaakasvika pamadzibaba Nzira achiona pane murungu akati uyu munhu uyu ari kudei panapa pamasowe. Madzibaba Nzira vakangodairawo mukudaira vakati ishamwari yangu. Baba Hezekia vakati bvisai munhu uyu. Vanhu havanonge vaziva kuti varungu vatuma mutikitivha. Havanonge vaziva kuti tatumirwa a hostile threat. Havanonge vaziva kuti tatumirwa a hostile foreign intelligence. Kunopinda pakati pevanamati vedu vekumasowe vari kutsigira the existence of ZANU-PF during the economic hardships which were induced by the sanctions. Akatora zvaakatora. Paakaoneka akudzokera after some few months chicha akaneta akabva anonyora bhuku raakabva anonyora rekutaura kuti izvi masowe izvizvi kutaura zvavo asi zvakafa. Izvozvi ari kudzidzisa izvozvi ari pa University of Columbia muAmerica.
saka ndiri kutaura nezita rake ndo zvakaitika. Saka ndangokudaire madzibaba ngoni kuti varungu vakanaka kana vachiuya muushamwari kuagriculture, private public private and partnership, vachiuya kuinvestment, vachiuya mukudzidzisana foreign exchange programs, ari mune zvakanaka. Asi vakaipa kana vauya vakabereka regime change agenda. Ipapo ndo patinogara takaisa ziso kungoti gogogoi totarisa kuseri kwake akaberekei. Aiwa, ndatenda Zigo. Ladies and gentlemen, ndiwo madzibaba mumapuranga vachipindura baba Obey panyaya iyi. Ndofunga tichisvika pakuvhara. Mukanditendera kuti ndidzokere kuna baba. Ndongoti mimi hamusi kupindura madzibaba ngoni or something like that. Asi kungoti mashoko ekuti makaudzwa nababa Johani kuti munomira nehurumende iri kutonga. Papa vataurwa mutauro wekuti munokomunicata also pamasowe zvabva kuchi kana pazviziviso kana pachichi zvinenge zvabva kuhurumende. Mashoko aya munomatsigirawo here sezvo ataurwa pamberi penyu? Ndiwo chawe mashoko acho zvaitwa zvinomatsigira iwayo. Izvo zvakaudzwa izvozvo. Aiwa, tiri kupanzwa mavhindiketwa. Monditendera kuti ndinzwe kuti mhuri yavo inenge ine zvichemo here. Nekuda kwenguva yedu tichida kugara tinyatsotaura navo, but vanhu vanenge vaine zvinhu zvakawanda zviri kuvadana. Saka tinotenda nemukana wawatipa wekuti 1 hour irori takwanisa kugara inguva refu chaiyo tinoikoshesa. Saka toda kuti mutinzwire kuti vane zvichemo zvavainazvo here zvavanoti zvinobvumirwawo kutaurwawo papodcast zvavanogona kutiudza tichinzwa semhuri yeZimbabwe. Aiwa, tinotenda pamusoro webaba Magaga. Vari kubvunza ava kuti pane mukana here wokuti pangabvunzwewo kwamuri kana kuisa kuna baba Ruben kuti pane zvichemo here zvamuinazvo zvamurida kutaurawo kana mazwi amungade kuisa sezvikumbiro pamberi penyika yeZimbabwe. Ndinofunga zvichemo chedu chine shwiro yekuti shwiro yangu bezi imwe chetekana. Dai vanhu ngavati musangane mani chimboyai anobereka izvi zvekutukana izvi ngatitsvakei chakarapwa pakati peizvi tigadziye nyaya isi shwiro yedu bezi yekuti baba vedu uyu atikwanisa mukana kuti baba vedu uyu auye mukati memhuri yake iona zvekuita nababa wavo. Ndiwo vanoziva zvavanoita kana chiwano chavo zvavanoita, ndiwo vanoziva zvavanoita. Wechechi ava mungu chechi varipo chechi katinoziva chechikai chechi nemunhu waivaimira naye baba vedu uyu tikasvika mugara chechiya anozve ndiwo vamanja chechi kwese atipindiko isikoko isati kana objection yako ishecha ngawaiti sei zvakwanzwa nababa kuti waitei ngawaiti izvozvo izvii kwatikadai zviri kubvita watadza wafera. Asi iwe wechechi ava muchechi ava zivai kuti munhu yakabereka ane mwana yamukuona nhasi abana kutaurawo ndiye mwana wachimukuru asara iye nevina vari baba. Ziva kuti ane wana vanhu vakatibereka vatova nevana vavo nevazukuru vavo nevakwasha vavo vabuda kuona baba vavo. Zviri vachokwadi here kuti vanokura kusvika pasazi yavo baba vakamuzive. Izvi ndioni chichinje chakanaka ichocho. Zvakaita ndikukumbirisa basi kuti dai pavanobatsira makabatsirwa ingo zvakanaka pagadziswe titege kuramba tichikanisa nyika kudai topari nyika isafe zvimwe zvinhu zvingafanira kudaro ba ngatizive kuti chinhu icho chakashata munana baba kana dai muchida kuisa mapikisa pamota yako pakope pako kana pai pako isiwa baba wako iwe isiwa baba wako wakunauka nasikuru wako kukwasa munhu nezvo baba muna kuikwaisa wavota baba womwe ndiwo wadini ndiwo makita epidis nawo hazviiti baizvo zviro matere vaya ngangabva aguma asi tikwaona baiwaiwa tikwaona baba vedu ava asi kumboona mumamedha izvo zvekusiyabisa mumafoni nari pana mungoona angori pesipesi haati zvoba baba vedu asiwanizo akabereka besi tik2 anozve asikasika kumweya manje ndiwabanyimi ndiani ndiwabanyu asi panyama manje nyama makuisa pai mapikisha mabwana isanizoba handizo nyama yamafuna kusika permission
kuna nkosi yachi kuti pete zvakati tuitowo here moita laka oti kwangwana taika tezvenyu asi munhu ngazvika munhu anipa bakabhaka ananda baba wake kana vechikuya kuda kuti zvako iwe baba wako sikuru wako wese pai kuti zvako mweje mabasa zvakuchara izvo akuna kuita bhibimisina nabwa mumwe muchidya zvinhu zvamwe makudya zvachimuvise kupi izvozvo kana muchipiwa manachimuvise kupi modya imimi zvingaite izvo hazviitika izvozvo mabheti ese aba zvawanayo anyanjika neuyu ndinantorawo nemwana wake uyu ndambheti ndiwanzvika izvozvo iwe uchida zvako iwe baba wako nasikuru wako ndioisa pai pabaonesa mafoni mabhakana irobedu asi kuda izvozvo nyaya ikanichitika nyaya iyoyi tichazonge takutora matana mamwe asikaitiba nenyaya beziyo asi kuda izvozvo naisa asi kuda anoda isusu remekezai kuba chiona kabikwa ani muriwo saka zvakaitwa imi muri wanobikwa akaya kubikwa wana wako ani murika remekezaiwo pesi mafunga kuti kuita huyaiwo mukosati wanene filmu yake tfunga kuda kuda zvivye kuti toita mwereranaka ndofunga izvizvi ndio mntu wangu ndikangusiye zvangu kuti muri zhinji kuti weri zhinji nyaya iyi ifunge mune munifunga kutatu wakara muchifungisa kuti toita zvakanaka here nauchata mine kuno varubhini vamichi kutaurawo ini ndiri kutsigirawo mashoko ewayo ari kutaurwa ewayo ezvibhakanayo ndamukonzwaona wanga vachitaura kumasowe ipikicha dzaratidzwa here ndamboonekwa umu zvakaiswa murodhu aiwa handizvoba izvozvo zvikazvirekera kuitwa izvo hazvisi raiti ba kana tichizviona isusu aiwa tinge tava kutarisa vanhu ivavo kuti havanomira zvakanaka ba ngavarege kuita tsika iyoyo ngavaite zvekutaurwa panapa kana vari vanouya tichitaurirana toziva kuti vari kuita vari pachinangwa chipi vada kuita sei sei handizve vakuru varipo vanogona kutaura navo kana vachinge vabvumirana zvavo hapana chinhu ina hana objection bai kana vachinge vataura saka ndichiti ndikapiwa nyaya ndinoti ndina vakuru vari mberi kwangu ndokwandinoziendesa ikoko so zvavari kutaura kudai so ndiri kutsigira mashoko avo vari kutaura iwa maita basa regai tidzokere kuna baba madzibaba obey munogona bashiraikawasika ndikupita ndikuzvika futika munhu ione baba wako baba wako ndio kana kuti kuita to baba wako wesa pai pabhakana naipapo woita zvinhu zvako zvakuchiita kuseka soseka kuti wakani unoona baba wako sikuru wako kana woita bhibimisiri rako tora baba wako sikuru wako ndiomesa pai kupita baba wangu ba uyu bisai munhu wachikuda kuzvikona mudziwe munhu lapapa ndauta mudzwaita anati kudini paizvo muri kuona make sure manzi muri kuona ka zvinhu zvedu chazvidini ichazviklema tatizoa kuti pasamething pasamething papa chamuri kuona basa muri kuona asi kubaiti kuti musvika kutiwa munhu wose baba wako abereka iwe wese mumwe munhu ndomushaisa makuti amabari naye kuti tiri kuya ichaklema izvo ichazviklema izvozvo chazoda kuti muite izvi ndiani muchabhadhara ndapedza inini maonero andiri kuita nyaya yezigo ndikutaura ndiri mumvuri wechishanu ndakaisamutsa ini ndirofunga kuti ndikanyatsoteerera mashoko ari kutaurira baba Magaga nababa Ruben vana vababa Joan ini ndiri kuona kunge vanenge vari kungodudzira chete kungoti uyai tibatane kana pane zvoda kuitika kana pane zvimwe zvingade kushanda zita rababa Joan kana pane zvimwe zvingade kushanda mufananidzo wababa Joan uyai timutaure kunoku kumhuri tozivawo ndanzwa baba Ruben vachiti toda kuzivawo kuti zvakamira sei handisi kuona kuti pane marwo zigo zvokuti ndikutofara kuti mazwi aya vataura ndiripo inini ndichibva ndajekesa mutauro wacho nokuti dzimwe nguva zvamune mutauro wemuchinamato chemasowe saka ndiri kuti inini vari kutaura kutoti neni ndaichofunga kuti pamanje manje ndaitoitawo imwe programu yangu yanaenda kutoisawo bhana rababa Joan fesi yavo asi ndatoona kuti aiwa ndinouya kwavari ndovati baba Magaga nababa Ruben nemhuri yekwamasedza ndoda kuisawo baba Joan apa paprogramu yandiri kuita vondipa vari kuti towirirana inonzi consent kana kuti go ahead nokuti vataura shoko randazodzamisa pfungwa panapa kuti vari kuti Joan mweya mutsvene aiwa ndewenyu mese asi nyama yaJoan nechimiro chababa Joan nyama yavo ndo yavari kuti ndo baba vavo
saka ndikuona kunge handisi kuona fight, vauya murudo, vauya mutsitsini, zvaita zvakanaka ndiri panapa kuti vari kuti ngatitaurirane. Asi shoko rekupedzisira ravataura Marinzwa here vati ngatimbosanganai vese vari kuchishanu, vari kumugovera, vari kwasister Rozinkosi, vari kwasister Era, vari kwasister Febi, naye vari kuna baba Magaga, nevari kwamatongorera, vese vari kuti hanzi ngatimbosanganai, nevari kuchishanu, vari kumatunhu matatu, masangano manomwe, masangano mashanu, vari kuti ngatimbosanganai tikurukurirane tiise tsitsi nemutsa nerunyararo. Saka ndiri kuona kuti chinhwane zvinhu zvedu apa hapana chakamboipa. Ngatisangane titaurane nyaya musaisiba nyaya iyi. Nyaya musazvisiye mashuba nyaya iyi. Nyaya kundoboziva mapanga ndikuzuka nyaya kuti iyo. Chokai kuti chamboitika kuti ndararo. Iwo baba penya baba. Bazomuri kuita baba. Aiwa ndiri kupanzwa baba, aiwa ndapanzwa. Saka ngati ungane tambotsvaka kuti chakachita kuti munhu arari chii chakaitika totauraka wangwari pasi totaura atipo zvizvo nezvakati zvakaitika zvitaura nhasi muri kuigai mini kuti chamba so zvange muri kuvhara kamunda nekuti muri kuziva zvakaitika kuti baba hambudi baba hambobudi baba saka muchovhavhara so muri kuziva zvakaitika kuti uyai uyai tisekane totaurana toisa zvinhu zvedu tifanire nigwada kadini rigwada kanaka. Aiwa tinotenda shuwa. Ladies and gentlemen, tichakumbira madzibaba obey kuti vatitenderewo vatekwa vedu varipo pano, mungotitenderewo nemukana watipa wekuti timbotaura navo pano, varemekedza studio yedu inoi kuuya kwavaita vaisa chiremerera mustudio yedu. Saka tinchida kuti vazive kuti tiri kuvatenda chaizvo, mwoyo yedu iri kufara nekuti vari pano munotitenderawo. Aiwa ndanchikukumbira kuti dare riri panapa tiise maoko kuna baba Magaga Masedza nababa Ruben, vana moyo kuti aiwa tanzi matendwa nezigo. Mapanga uzazvamirezi mwebuchikwenya so nisingavite kuti zvakawanda nesikuda ndamuzwa wangu mumwe mesi mamari yana chitara kuti baba Joana achasenza hana chinhu iwe chivari mudarezo Joana hana chinhu marehwa baba regererai nyika baba varegererei havana chavanoziva. Aiwa tibatsirei kutenda baba Magaga Masedza nababa Ruben. Aiwa tinotenda. Aiwa toda kutenda shuwa. Iwe munhu akakupa upenyu kuti mupfeke masuda mupfeka aya ndimoti haana chinhu. Aiwa vaita rikaitivare musibatai muti Joana haana chinhu. Ladies and gentlemen, it is very, very easy to forget the grave sides, or rather say pakaradzikwa vadikani vedu vanenge vatisiya, mostly because tineachangobva mudzinhamo, tinoenda kuspenda mari yakawanda, uye tine maschool fees, tine marentals, tine matroubles of life. Saka vadikani vedu vana baba, hanzvadzi, madzikoma nambuya vanenge vari kumarinda, marinda avo anongokanganwika osiwa achiparara. But as you are watching this video, I'm here to remind you that it is a good thing for you to build a resting place for your loved ones who have departed. And we have got a partner in doing that. Vanonzi Dreams Granites. Vanotigadzirira matombstone, one of iri ramuri kuona iri randakagarira nemamwe mazhinji avanogadzira, from as little as $250 to as much as even above 1,000, a design of your choice, rinokomunicata zvamunoda nemoyo wenyu. Unokwanisa kunyorerwa unzi a father, a mother, a grandmother, whoever it is, kana kuiswa picture rinenge rakainscribwa in the granite stone from Dream Granite. So abatei panhamba iri kubuda pascreen, moita mapayment terms kana muri vanhu vasina cash, but kana muri kuda vanhu vanongoda ngobhadhara ka1 in a very, very short time anenge vapedza tombstone renyu. Kana muchida kungosvika muchinyamura rinenge riripo. Kana muri vanhu vemalay-by zviriko futi, madeposit etc. Munovawana parugare bus stop. Kungovafonera mamamburuka parugare bus stop, munotopaona munovamangovaziva. Contact them on the numbers that are showing on the screen and you will be good to go. Sangana nemukomana uyu panapa. Mukomana arova makitchen akaipa muri kuona arapa.
indambira finish kudhara sikana rotarisa unorovera on cutting list here kana kuti zvese ndoro unonyatsorova chichi vanhu vasati vafly vacharona pasaidi ndoro makitchen mafitted mabic matv display mashow fitting zvese nenjirowo then hamuendi nemari dzevanhu here manje after mapiwa madeposit kana atende nemari dzevanhu isusu ticertified iwo unogona kubhadhara mbijani kana ende kana wabhadhara mbijani toya topedza basa uziva rimwe mari tapedza basa oda kuzoita 10 years muchigadzira aiwa makitchen ndema 3 days mawadhoro ma 2 days detsera namba dzavo vakuita kuti vanhu vagare vaziva kuti vamira sei namba dzangu 07185102333 kana 0784115393 pushai mayoung entrepreneur ndo acho emangwana anenge vachiva furniture saka inonzi Siler Kitchens, designed for living, built to last. Designed for living, speaks elegance, penya, but it's an opposite like a naga should last, but this one is built actually to last. So push it, woman. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. Journalist.